Right, inini ndinonzi Arthur T. Mosha, a gospel musician. Ndiri pano Midlands, ndiri paChaplin High School paGweru. Tiko kumiddle yatinonge tichiti center of our nation Zimbabwe. Tiripo tichisupporta Ministry of Skills, Audit and Development inova inotungamirirwa na comrade Mswere, our minister, kupromota maskills anoitwa nevanhu vakasiyana siyana. This is a wonderful, this is a beautiful thing chakarongwa nehurumende yedu kusimudzira mabasa emaoko, kusimudzira urongwa hwezvinhu zvose zvinoitwa nemukuru nemutungamiri wenyika comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Kufara kutaura nemi munguva dzino dzemangwanani ano tiri panzvimbo inei. This is a wonderful thing. Tasingazivi kuti mukati mevanhu mune zvipo zvavanhu zvakasiyana siyana. Vamwe vari kumaruwa kusina vanokwanisa kuidentify, but mukana ndiwoyo wakaburitswa nemutungamiri wenyika kuburikidza neministry kuti vanhu vaonekwe, kuti vanhu vane zvipo zvavo, vanhu vane mabasa avo, vanhu vane zviratidzwa zvavo zvibude pachena, zvinzwisisiwe, zvigone kuvandudzwa, kugone kusimudzira vision yemutungamiri wenyika for 2030 kuti nyika yedu inenge yava middle income economy. Zvinobva kutendwa, zvinobva kukudzwa. Rangu zita Arthur T. Mosha.